Yo, welcome to Zim Entertainment TV. Patinokuunzirai zviri kuitika munyika, celebrity updates, music and trending videos. So nhasi tauya nemukomana ane mukurumbira, muimbi weZim Danso anonzi Silent Killer, achitaura nezvemukuru wemazuva, akataura zvekare nezvekupiwa kwa Holy Ten Bell. Then azoti truste zvemasvikiro zvemudzimu. So inzwai zvizere pavidhio rinotevera. Big up munhu akazoti mukuru wemazuva. I think munhu ega akaedza kufungidza kuti pamwe akangwara kupira zuva. Handaona? Unoona zuva iri? Zuva wakamboti uchibuda mjeni. Iwe unenge uchiti wauri mukuru wemazuva ndeupi? The most high. The most high. Kachiti the most high handina need experience yake chitu. Ngati ndo the reason why sitete panapa. Jehovah ndi mwari baba wako. Andeze kana uchimuramba unomuramba ndiwe. Yes. Andaona? Same applies kuti munhu esani right to choose. Ndiwe wako but asi ini hande chikwa changu unokudza kuti Jehovah ndi mwari baba wako. Wako iwewe kwete kuti wangu chete. Usazongoti anza according to me, according to us. Well. Chese tiri panapa. Iwewe uri panapa, ini ndiri panapa because of whom? Because of why? Ikasani. Yeah. Kasi moti alright. Boys zangu. Yeah. Story ndi yako ibutsa ndakapfeka ndi yangu. I see ndakusponsor. Oh, no pick is ndi yako. Ndi yangu ndo trisweni. Simanzero wakaruwa ndirako. Kasi ndakumbira wewe. Andoze. Boys zangu hani mwara watu mbudoti pate munhu. Pakati Anonamatwa. Yeah. Mwara wabvumizi izvo. Pachirungu mudzimu unochidzeni ancestor. And spirit medium. Spirit medium rasvikiro. I think so. Yeah. I think so. Saka Svikiro. Svikiro futi rinodiwere namwari. Ndisingazivi. But ini chinzi svikiro chikwa ndiri. Ini nyadza dzinosvikira pana Jesu. Hapana kana postman aripo. Sorry yenyu dzengwa ndinodzoti I don't need kana muprofita. Kuza kuna achapura ini. Apa achapurofita serinkila kupura ini. Yes. Ndobiri bodi Marika. Mwari anogona kuti vataure newe vanotaura na uyu. Waiza iri weye kuti iwewe vanotaura chi? Newe. Mwari anoziva weye anotaura chi? Yes. Ndosaka kuti isusu we have to seek just to seek for more wisdom. Kuramba chese? Handaziva? Kuna mata. Tichiverenga chi? Bible. Stay positive. Stay positive. Stay real. Mumasonga ako Silent Killer. Zvafana neimwe wakazoti ndinoimba gospel uneponi. Anobva kuti tonamata yedu but hey, kusoimba kuti gospel uneponi. Remember me entertainer. Yes. Ndofana kuentertainer in any ways I can. Yes. And chinhu wanja ndotenda ndechekuti vanhu vanozvida. They love that. They really love that. Yeah. Level rototi ndikatoshotesa ikoko. Ndopedza ndakunetsana nechine. Nevanhu. Saka chandinotora ndechoti art. Yes. Art. Kuti nemba gospel neponi. Ndokedza kuaonesa zvichoti kuti I do everything. Kuba honest. Realness. Ndando represent. Not represent the realness. Ini handisi I'm not an artist. Tinoita budget yekuti toita budget yekubudisa na single aiwa tidaro hatitorina budget titoda toti chitoa mavhidhiyo edu noda tochita vhidhiyo nakatoroka smart akaya ndo budget yacho kwese mwana mama tiri kuti ndine I've got so much to express. Yes. Anaweza kuredza vanhu vanzwisise ndine music ikawanda sisati release iri todawo mavhidhiyo machichichi kuti inge richi muplace because music imeribo but kupackage chete. Yes. Strategy and isati sanoita stuck in one idea ati another even my intro tinotoramba chiintroduce matsva aungodzi kurudzira kungozikanwa ne1 kufu aiwa baba kunyusku tiri munew school but hapana anoziva zvatisingazivi. Yes. Handiziva mangu yatoimi isana dzachi level rakuita se rakwanuloko
kuti kuuraya nekudhakwa ndepi mhosva ikuna Mwari chese chitema but pamutemo wemunyika zvofanira kuita mhosva chii kudhakwa kwangu kana kurepa kwawaita kana kurepa mhondo womhosva kana kuuraya munhu but unoziva kuti ndakashamisa vanhu vachipiwa mafree bail vamwe vachibhatira $500 kurepa mwana wevanhu but ini ndakatobatwa ndakagara pasai pemunaipi mambanje ndibhatira $500 chinza ubude chinza ndibude handenda uri manje handoiziva bcause inobvunzo zangu ndeyekuti ko uyu arepa mwana wevanhu ndikutodzwa mukutomusimbisa kauyu mukutomupa 1B1 randikanyimwa inini pandisina mhaka